kuziva kwenyu guys kune hondo yakambonetsa iri kutonetsa hondo yakambonetsa kumashure yema-DJ producers emuno muZimbabwe ati levels levels chill sport na DJ Tamuka pari kuda kuonekwa mukuru kuti ndeupapo nonga mukuziva mabhifu avari kuita uyu ari kuzviti ndini mukuru uyu ari kuzviti ndini mukuru saka kune ve1202 Herbal Solution ndobva vadii vakati hari gatitore vakomana vari 2 vaite clash vaite clash vakomana avo tovatora then odi kwete clash yezvibhakera yezvishandwa zvavo saka vavatora manje ka vakavaitisa show yachona musi wa 11 ndobva neshow yacho clash then vaita mahit songs avo uyo oridza ake 1 minute pama 10 songs because maproducer kavo saka nichatanga nesong yani yakaridzwa nerhythm rakaridzwa nalevels akaridza song yaMad Viper parhythm rake riya rokuti hanzi uyu pane rhythm rinonzi uyu ndobva aridza Mad Viper ndobva taenda kuna Tamuka manje Tamuka akaridza Simba Tax Fit HQ na Baba Shupi kuti zvakanaka wati chichi vanoziva masongs ava ndokuti hando anyatsohwisisa tobva tadzoka zvekura kuna DJ Levels ndobva arova futi Raskeleb Tokwe Mukosi yaya yakarira song iyoyo nonga munoziva yakaita hit song tayakabuda Tokwe Mukosi wati chichichi ndobva player iyoyo rhythm rachona ndo pure niceness rhythm todzokazve kuna Tamuka akati hai ndirigai ndinovechi ndipinde kuna komana mudhafu mamboduterere ndobva rovachi mamboduterere pasong yavo yekuti manoweredha reguru because ndiyakabika rhythm rachona pasong iyoyo then todzoka futi kuna Tamuka kuna levels ndobva rovachi ndobva ati harikaitiri dzechechiwo nditori nadzo ndobva aridza Jema Grifts pasong yati tungamire baba ndobva arova sengiyo itori rhythm rachona ndorinonzi rematare rhythm kwalevels kwakawanda marhythm yangotora marhythm todzokazve kuna Tamuka akati harika ndichienda kumukomana murefu manje ndobva aenda kumukomana murefu ndobva arova dzika eriya komana murefu jabresa ndobva aridzake dzika eriya ndiyakabika ngoma rachona akaprodusa todzokazve kuna kuna levels akati regai ndichienda kuna chibaba manje ndobva arova chibaba ine magetsi haonekwe nedestinita energy isina kana calculator ndobva arova kune vari kuziva masongs andiri kutaura ka hando anyatsokuziva zvinhu zvachona zviri kufamba sei then ndobva tadzoka kuna Tamuka ndobva arova kati regai ndiri kamufana kechi kaita sekuti kamuinternational kari kamuzimu nati ndobva arova song yake chitundu musere patinosvika vanoridza mbere chichi song yachona yakabikwa naTamuka ndobva tadzoka futi kuna levels akati ndinayewo Tamuka ndinayewo nati akauyawo kwangu ndobva aipa 1+1 bumzhelele pana bumzhelele ava irhythm futi ronzi panomhanya munhu rhythm but rakazochinzwa guys rhythm ralevels panomhanya munhu ndobva rovachi nati ndobva tadzokazve kuna Tamuka akati nati azere futi kwandiri ndobva rovachi yakanzi nati killing yo chichi wati havesong yachona iyoyo
ndobva tadzoka zvikunani kuna levels akati dakuchikupedzera manje ndobva rovabhazuka haasi kukwata pane songo yabhazuka inonzi uri kukwata here haasi kukwata kanzi handisi kukwata initamuka achirova chisongo yabhazuka ndobva tadzoka zvikuna tamuka akati regai chipinda kumaladies manje ndobva rova kilati kana ndichinge ndamuda mabamsa ndirambidze nditamuka kabika pasongo yakilati ndobva taenda zvekunani kuna levels akati rega ndichikurovera hangu ndakumboda kutenda mamoms tenda moms ndobva rova chienzi ashaumama ndoipei nguva ndimboimbira vakandizvara watichichi kazi isi toita zvese kuno kana waiti kufunga kuti hatiitiwo tinongoita zvezvigubhu chete nejiti inorohwa pano because song iyo yamama ichi yakarekera kujiti like yaenzi tobva tadzoka zvikurani kuna tamuka akati ndinaye mukomana murefu regai ndikurovere mukomana murefu nekamusikana ke kunigeria yemialad zvikashamari isu tapinda nigeria wakasvika wakamboenda kunigeria herewo ndobva rova japresa fiti yemialad kanzi ndokupedzera levels nditamuka kanzi nalevels no handipedzerwi newe zvakadaro ndobva levels ati arova jalavu zvikanzi ndinongoti go back to center zvikanzi tamuka go back to gwero dzokera kumusha go back to gwero zvikanzi tamuka kana uchifunga kuti ndiwe wegaona chibaba futi chakatouyawo kwangu ndobva rova chibaba fiti nati ticharamba chibudawo ngezuva chichi ndosongo yachona yakarohwa natamuka yakabikwa natamuka ndobva taenda zvekunani levels akati iwe hatimiswe isusu kwedu kuno kuchiusport tinoita yatinoda hapana rotimisa ndobva rova chibhazuka pasongo yake yakuti toita yatinoda hatimiswe iridhimu paridhimu ronzi bitcoin ridhimu toita yatinoda hatimiswe kwedu wati tamuka akati iwe rega ndichiinda kubhebhi wemuno manje anozvipedzera kwangu kunoya mabhebhi anopedzera tamuka ndobva rova amara brown achilles iya iyoyo then levels akati kana wakuda vanhu ndakuda kuchizvivharisa manje isusu kwedu kunoya magafa levels akati rega ichivharisa ndati kwaita pati nhasi levels ndobva rova chigafa kwaita pati nhasi paridhimu rinonzi one plant reading ndobva zvivharisa nagafa then natiwo akati tamuka akati rega ndirudzore futi natiwo pane sevinonzi simba mukaka ndoja chiziya simba mukaka chichichi ndobva rova futi mambo tutere mweya ndisesekedze kanzi isusu tinosesekedzwa nemweya ndiani nditamukawo saka ndochandauya nacho gai ndichiti clash iyi manje kai hanzi awina anopuhwa 2000 US saka guys vakomana vakaitirwa maclash avo saka mafans ndo achataura kuti awina ndeupi ndo vachavhota saka ndichadzoka ndokuchikupa update anenge awina pavakomana ava tamuka nalevels awina achatora mari kuti ndeupi mukomana wegweru nemukomana wombare ndo chandakoya nacho guys ndichiti kunese vasati vasubscribe to this channel please subscribe, click your notification bell kuitira pega panouploada latest video hamudarikirwi. Thank you. Blessed.